Gadzirai. Mwana wenyu. Onai kana makagudurira mwana. Ha? Aupe mwana nyama ile. Ndamudurira. Wamindurira kapi. Kekuisa mzizo ile. Gadzirai. Ya, jika zvakanaka zvako? Right, mapedza. Chera Maricho, come on. Baba sisa. Come on. Mama vaneta vana kumarichona zvese. Chineta chi. Ah, ndo basa rachiro. Kushaye mari panapa ndine vana vakawanda kudai. Kuzvino vanozorora nguva yechokwadi. Kuzorora chi? Kwaedzera nekumaricho. Kuzorora kunodyiwa. Baba wini. Naroka sadze. Ah, ngatejike zveni. Naimi baba wini. Rwendo runo kana tsamba zvayo. Sikumboita sei? Nai baba wachena ndo zvingakudye moyo. Imimi madima mirira pamwe uyu chibhanguza akakwira iro kusensenera makombe saka akapesana nevanhu. Vangabva vati here amai chenai namai wini. Vose vari vaviri kana mumwe chete zvakanganyore tsamba. Inini handione chingakuneseni nekuti uyu murume ndinovimba naye kwazvo. Ndinengo yakareba ndichimutumidzira ini hapana chandakambonzwa chaakaipa chaakaita. Asi nini handivimbe naye ini. Zvisinei imi munovimba naye tochimirira toona kuuya kwaaneta. Ndo zvasara nguva ndo zvandareva. Tochimirira kuona nokunzwa iye watakatuma kuti akazvifambisa sei. Aiwa, pazvakanaka. Right. Ndo list yacho vanhu vese makezho kai. Kuza panenge pangozara nema-O kuti inge takataura ona kuti from now on takuda vane ma-A levels. Kuva nema-O ava vabva kupi zvakati? Ma-applications dzawo takatatoprocessa kudhara. Oh. Ko uya akanzi nawo maguta we ari papa? Oh yeah, list ndava ndatomisa pamusoro list. Uyu ari papa. Ndiye ndakaisa panumber 1. Papa. Oh. Ndarakire. Ane ma-O chete hazvina kusore. Okay. Right. Zvimwe zvinongochekwa zvinenge zvamboita sei? Basa haridi kuti ukuri kufunga zvekumba ukuri kufunga zvekunoku. Nendai munogadzirisa ndoda kuzviona zvinenge zvapera na2 izvo. Excellent. Kwakadii accounts? It's much better and it's busier than the typing floor. Yeah, right. I think that's the best place for an intelligent girl like you. Kuchita akazokubhukira provision yako? Akabuka. Oh. Saka uri kuenda iri kumatesi? I think Dwitati it's next week. Oh. Wish you good luck. Thank you. But you see can change it. You will make it. Yeah. Right. Okay. You buy yourself some lunch, okay? Peter, I want you to go to Alexis Boutique, Nega, Onoja Kampasha Zanodeko, because this weekend to get out of okay. And I'll give you a blank check. All right. Okay, see you down. All right, see you next. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Davi? Bye-bye, Davi. Bye. Bye.
pengesa waka. Pengesa waka. Good morning. Please, I'd like to inquire about FSI orders. Oh, thank you very much. Tomorrow, 5 p.m. Thank you. Bye. Hey, Miriam. Kwenda mazano usiri kumbofara. Shamari Prudence. Mastera ndikuti wane murume wangu ka akaoma. Ko chifu tina Miriam. Last weekend but one akatora vana akaenda navo kuinyanga akandisiya. Iyo this weekend ine atora vana aenda navo kuleke andisiya. Kwa chidarire. Ndinoona kuti ada kuti vana vaende kuside kwake vagoti ndiye ari right because he takes them out. And uyezve anotovanyepera achiti ndine ndaramba kuenda navo. He's very stupid. How can he do that? Unofanira kutaura naye because kazhinji zvinhu zvakadaika zvinokonzerwa necommunication breakdown and kazhinji zvinozolida into divorce. Uchidaro? Iwewe paakazviita last week yacho ukarigere kutaura naye kuti azviitire chii? Aiwe shama unozoziva kuti ndiri kutaura handigoni. Izvozvo ndo zvakaipa izvozvo. Iwe unenge uchiti handigoni kutaura uchifungidzira kuti uri right, iyewo achifungidzira kuti ari right, yet both of you might be wrong. But mukataura nyaya yacho munotozoona kuti hapana kana nenyaya yese inenge iripo. Unoziva pasvika nyaya yacho ka serious. Shamwarika, nyaya yekuwandirana ika chitoregedzai. Tauriranai because ufunge zvako Miriam ka inini nemurume wangu hatimboita zvekufungirana. We discuss almost everything. Tinotaurirana every time. Zvototi dzimwe nguva murume wangu ka anobvunza zvimwe zvinhu zviri silly. Unoziva zvekuti ndotomboshota ko murume ari kubvunzira izvozvo zvakadai. But I think zviri right. Shamari ndichaidza asi handitombozivi pekutangira. Shamari unotoita chivindi. It's your marriage and you have to save it. Waita yako Shamari. Wamboone pane rura. Underline panapa. Sanyanyonetseka Miriam, zvinoitika mudzimba. Alright Shamari, wasvita hapo. Oziva Maichando, munhu ari kutidzikisira mudepartment medu kuti ndiani? Ndiboniwo manje. Ndaida kuti zvitaurawo futi. Oziva, it's either kuti anouya akadhakwa kana kuti anenge ari out. Chokwadi ichocho. Kana kuti auye kubasa kwacho. Isu takaita matargets 1 million and yet he's got only 36,000. Yeah. Zvokuti ka unoziva kuti titi tine madegrees mudepartment medu ka ende zvakutonyadza. And company inazotidzikisira pasi zvimwe zviri serious. Zvino kana kuti tiendese macomplaints edu kumanagement hapasina anowanzwa simply because of one person. Iro degree rake ukati harisire kumagaba here. Aidiwa zomugona asi wakuwanzira shawari yako. Akutokundwa kana maitsvigiri mudziyo zvavo varungu. Aiwa maitsvigiri ari wese. Icho hanzi chinoswera chiri pabhawa pamucheriwa tichihukasva. Ozaza tichaita muno muka tichatochengeta shamu chaiye chamboko. Asi kutoita chekuti naikona. Kotoita sei? Akuna kungotinongona nongona radio mani uchandiurayira radio. Kwabvirira ukumboita iwe baba. Danga achita basa usiri kutoita zviri nani. Sisi, mufungi. Vanhu kubasa vanofunga kuti hama yaMr Maguta. Siyana nevanhu vasingaite basa iwewe. Sometimes maparastatal kam amuna zvekuita. Saka basa racho ndiri kutotaura. Mune mamwe departments kaka. Vanhu basa ndiri kushandisa phone vachiita ma-private calls avo. Vamwe vachirika majuice kana kuverenga paper zvavo seri neseri. Can you imagine?
manje private sector haina izvozvo unotofanira kutosevenza saka iwewe ka chandinokutaura ndechekuti usatevedzere zvevanhu vasingasevenzi neka ziva chawakafambira kunoku sisi shamwari yangu yanga ndiyivhaita kuenda naye kumba kwavo kwarusape this weekend. Kwarusape? Kunodi? Just for the weekend. Kumba kwavo. Sisi, please, only for the weekend. Please, Kani. Ma-extend kana ari kuitika mazuva ano ka? You are not going. Please, Kani. Tikuenda ne-express anyway. Ndakanzwa kuti express iri safer. Hazvina nebasa risizvo. Please. Please, Kani. Okay. Ndichataura naFreeman. Asi kana azoti unoenda, unozvibatawo semwana akabva kuvanhu neka? Asi iwewe Rambisaika, zviito zvako manje ndozvinondibhowa. Asi kuti ndiregere kukutaurira asi ndichizviona zvaunoita kazviita. Unonyadzisa stereki iwewe. Hello. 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 Can you please make me a cup of tea? Sure. Okay. Yes, the wheat way. Yefencha yese yazvaya yakazara nedhasi zvisingaboita. Okay. Freeman. Yeah. Ramisa is asking if she can go to Rusape with a friend. Rusape? Kunoite? Azi kune maparents eshamwari yake yacho yaruda kuenda nayo. Yeah, okay. I don't see anything wrong with that. Asika iwe unofanira kuti uzive kuti shamwari yacho ndiani in case of tomorrow. Izvozvo ndambozvifunga kuti dai ndaziva kuti waari kuenda naye wacho ndichaiendera. Yeah, nokuti kana akanyepa kamaki, then that's her own problem. She'll soon find out this world is very, very cruel. Kune vanhu vanonyepa. Chete Rambisai wacho. Ndiye anonyadzisa zvimwe zvokuti kana maitiro anoita panapa ariwa anozonoita kumba kwevanhu soka. Unonyara. Handizivi kuti anofunga kuti zvaari gotwe nekwaanoenda ari unofunga kuti anonoita gotwe here amene. Ina handibvubira dinazvo zvakakwana. Vamwe vedu mune vamwe vachitotokufunga kureva kuti matambira tsamba kubva kumushairi. Baba Wini. Eva muchiziva zviri mutsamba kai musingambodaro. Uri kuti kudiko? Amai chinai vari kupenga zvokuti dhu. Vari kupengereko? Zviri kunzi Chibhanguza haana kuchitsa mari. Ende amai chinai vari kupenga zvokuti dhu. Vari kupengereko? Vari kuti ka Chibhanguza haana kuchitsa mari. Muri kurevesa here? Haika. Chibhanguza akadya mari Baba Wini. Aha. Saka pai ndo saka aiti iye akapesana nevanhu akakwira bhazi rekusensenera makomba iye achiziva kuti haana kusvitsa mari yatikanga tamutuma naye haikoni. Imi ndakakuudzai Baba Wini kuti murume uyu handivimbe nayeni. Iye mukati munomuziva. Chiona zvaitika manje. Ichokwadika ini ndaivimba naye nekuti hapana paakambondii pese pandainge ndakabatikana ndiye munhu wandaitotumidzira kumusha iye. Zvino inika pandinosangana naye ndinomubvisa udyu nechichi. Mukuzvinzwa? Zvenyu baba wachenai zvakanaka nokuti ini ndaimubata apa ndichimubata sezai ndichiti ndiye munhu kwaye. Zvino ndiri kuda kumupa imwe chete kumuregerere kumupanga sadza ndo paperera chitsotsi chake chese. Kuya anombogara kupi chaizvo? Pamba paaigara ndinopaziva asi ari kunzi akabva ipapo paakugara izvo ndichanomutsvaga aane kumwe kwaakuroja ndinopaziva ndichanopatsvaga ndinopaziva. Shamwari, situation iri kubasa kwangu haisi right wena. Saka uri kuedza kunditaura kuti machinda yangu ramba akakusona Honestly, I don't know what they are up to and why. Shamwari, situation yako yakaoma. Nokuti unoziva kuti vanhu vacho vose vari power hungry. Vanoita sezvinonzi iwe ukaregedza basa racho vose vachatora post yako. If only you knew how much I try and help these guys. Kwabisa madhaka vanenge vari. Vanangogara vakakanyana vachingorima nanguva dzose. Now you see it's your fault iwe Dust. Nokuti unovaregera vachikupinda muhomwe. Iwe Dust guy, you must show these guys that you are the boss iwe. Okay? Make them feel that you are the authority per organization yenyu here.
and you ought to be firm when dealing with such elements. Saka uri kunditaura kuti neshuro dzose dzawakapromota nezuro nhasi dzawada kugemura here? Shamari mboy ndazozona appreciate manje. And hambofa kambo appreciate. Uza after all vanongogara vakangokanyana vachingorima. They are not even loyal to their duties. After all, it's a privilege. It's not right. Zvinochinzwa manje dust. Paesa apo. Gemura vanhu. Nega. Iwe unozoti unoita sei? Unongorekomenda kuministry chete kuti zvivanhu zviri kuno hazvina basa razviri kuita. Nega. Okay? Just state in your letter kuti restructuring. Right. Finish. Ndo zvinoitwa. Thanks. Wait, I'll go. Saka okay. Okay. Take care. Iwe uchandipari ningo mari yemagezi? Hauna mari? Uchitamba zvako. Kana usina mari kumba kwangu usatsike. Ine mawani. Kantombotura zvangu Inoki. Kungoshona ndiani? Ndiko Benji naye. Kamunhu kepi kanogara kakabhuruka January to January. Zvinobhiutika ndoda kukafaya. Ende ndichakapinza mufezi singaite. Manje ndanditambe tatisai. Ndinofaya. Jesu vatakazoti kwekwerere abhotanza ndina mari yemagetsi. Ndakazo, ndichazo. Akawana Juluka weSouth akukempa full time. Ndabishidaro. Zvanone ndifuna Enoki. Shanditrayo nawo zvingangofamba. Ndinoki. Koribo. Shazinipoka $60 yemagetsi. Kana nhasi manheru. Kana mangwana. Pesi pangori right. Okay. Okay, bye. Makashasa. Iwe, zvavanoda uri muZimbabwe shama. Itwa line up call. Chai manje. Bitu sakadari nemaomero aita zvinaya. Ungararame ne? Kana zvichiomera isusu tiri kusenza. Ufunge. What more vasiri kusenza tari? Unombozive chiyo. Unemployment chaiyo ndiyo imwe yakonzera AIDS muno muZimbabwe. Ende zvishura. Unenge uchazvitsvaka zveAIDS iwe sedza usina. Unozongoti AIDS better than kufa nenzara. Kana iye vari kuti hanzi AIDS awareness campaign yavari kuita haibatsire wena mabasa kusina so zvinhu zvichikwira everyday kwaiso handitombona ichibatsira kana iye vanoti hanzi health for all by year 2000 forget aiwekibuna yatove vice versa. Health for none by year 2000 and AIDS for all by year 2000. Kunyange nakadza vanhu cheko. Tangozara nayo tese tese. Tese tangonayo. Kozwa. Zvakaoma. Ende zvakaoma. Ndazvite. Tisvikewo. Titambire madzimai. Unotambirei? Iwe mai uyu. Makadiko. Aiwa, tiripo hedu makadiko mai uyu. Tiripo zvedu. Makadiko. Tiripo makadiko mai chene. Tiripo hedu. Makadiko wana kumukova. Aiwa, chiri nani. Naika. Chokwadi. Ko musangano uriko rini kozvamangoti ziziva. Musangano zvinenge zviri kuti netsei izvi mai chene. Zvokuti izvozvi ndanga ndichitoti ndichauya kumba kwenyu. Tozogara pasi tokurukura tione kuti tingaronge sei. Ndimi mega munenge munoti zvisiri zvemusangano mudunhu munomu. Saka ndinoona kuti zuva racho handingangoti musangano uriko musi wakati ndisina kuona nemi namundarambombi. Saka izvozvi ndiri munzira ndichauya kwamuri tozogara pasi toronga tione kuti iko musangano wacho tingauiterei.
Aiwa zvakanaka ndinenge ndiri kokumba. Naika. Aiwa handichasvika. Aiwa zvakanaka. Zvakanaka imosimbisa mhuri ka. Chireka ndimbopesa ndimhanyirewo kwaenda vamwoko. Mureke wachatiko. Oh, baba Sivas. Ndimi zvenyu. Ndini zvangu. Vakomana. Ko muri kubuda nekupiko? Ndinoda kuti ndisvike zvangu pajumbe. Naika. Ndoda kunozosira. Mazota angu na Joko mama kakwereta zvese Joko. Uyu murume woyo. Aiwa, regai ndimbopesana nehuni dzangu idzo baba Sivas. Naika. Mofamba zvakanaka ka? Zvakanaka. Yehoi. Pane basa. Moroka baba. Mureke munofana. Makadiko pombi. Zvino zvabata kurana majoki mauri kuzvibopa. Kwani. Ndinodzozera kwajumbe kwandanda kwereta. Ndokwandotora zvakare. Kubhara kuya. Iwe ndikukweretewo murume hobhiri. Unovaona ikoko. Zvako uchazoitawo udini? Shatikobo tisvike kamuchinda. Ndaramombi. Mo. Vakomana. Ya. Tichambire mudhara. Munotambireiko? Vakomana. Inga mutauro chokwadi. Mamuchitawo chifunga. Mudhara. Ndataura nezvenyu izvozvi. Vakomana. Ndange ndatochinjaka izvozvi kudai zvichitondipinde munzira kuzoona kuti ko mudhara mbombi wandakatumira shoko atadza kusvika nei. Ya. Ona ndabvunza zvimwe kuda miviri ngange yamuka yachidzimba maona. Haiwa ndandichiuya ndambotsaukira pajumbe. Naika. Ndichiti zvimwe tingabire tese kunoku kana asina chakamubata. Chokwadi. Zvino ndamuona netumabasa twake. Mudhara ndinda ndakatumira shoko. Ya. Ndakasvika. Ndichiti timbozoti kurukurei. Mashoko mashomanini andoda kutaura nemi. Kwakanaka. Aiwa, kwakanaka. Asi ungoti mudhara ka? Toda kumbokuitira chimwe chinhu chikuru chaizvo chekukutendai mudhara. Cheizve iwe Chatikopo? Mudhara ndinoda kukutendai nehondo yamakarwa. Hondo ipiwe iwewe taura wewe nyaya ibude pachena ndorohwa nehana kana zina kusimba izvi. Mudhara makarwa hombe isina kana ana angairwe mudhara. Ndimika makaita kuti ndive pandiri panapa nhasi. Ndozvaunoreva? Aiwa chokwadi. Dai pasina imi mudhara vanhu vangadai vasina kundivhotera zuva raya nekupenga kwakanga vaita kuya. Ko zvino nguva yese wangoripiya wauda kuti ndakuda kukutendai nhasi. Mabasa amakatipa kaya nguva ndiyo inonetsa. Nhasi uri apa mangwana uri apa zvino kuti uchiwanawo nguva yekuti umbogara kudai. Mudhara makarwa makamira. Makarwa makamira. Chaizvo. Kuti ndiri kutoronga kuti ndiite chimwe chinhu chikuru chaizvo chekukutendai. Izvozvo mheno paipa chimwe ukaona pwere makudai. Ndo zvinozonzi nevakuru kuye ukabakuwanaiwa Chatikopo. Kwete imi handimbofa mudhara ndakaukanganwai. Ndakakanganwa mawanhu kwete imi. Inga makazongoona shoko rangu ngoya ndatumira wani. Ndizvozvo. Ndakangotiwo zvandawana chance ndikachirega ndichidaidza mudhara wangu tigare basi tikurukure. Chitipira nyaya yako iri kukunetsa. Mudhara ka? Ndanga chikukumbirai kuti mutaure nevanhu. Mudhara vanhu vanenge vasisiri kunyatsondifarira zvakanaka. Chii chaitikazve? Hanzi zvaita sei? Amini kudai nyaya isapu kamudhara. Isapu yakutirengesa kamumisha munomu. Zvino inini ndikazowirirana newe havazoti tine rimwe chetero paisapa. Mudhara inga imi mozviziva hapana chamunotaura imi munhu akapikisa mudunhu munomu ndiani anosimudza musoro mataura imi mudhara. Haiwa, hapana. Chamataura vanobvuma. Chavataura vanobvuma. Imi musambotya. Nokuti izvozvika ndanga chidai zvanga zvichigona mudhara ka. Mataura nevanhu ava. Muronga ndoitwa MP obviswa uyu. Hana zvaari kuita kauyu. Icho chokwadiwoka. Iye hapana zvaari kuitawoka chokwadi. Angaiti chiiko mubva kutora chokwadi kutora mubvakuro kubva uko anoziva nezvedunhu. Munhu wamakangopiwawo kunzi uyo ana kana hanya nemi kana varidzo yedunhu tiripo. Ngape? Haiwa apo uri kutaura zvinhu chokwadi. Mukaenda kwake mudhara kwaanobva munhu munoshamisika nekubudira kwakaita. Matara mvura zvese zvakako. Kwake iye chaiko mudhara mukaenda. Munoona kwakabudirira. Hasi umunhu kana saka izvi ndisitoitwa zvituta kana tikaramba takanyarara kudai. Maona manje. Otiita zvituta zvake izvi. Zvekutoti mudhara ka mukaronga. Vanhu bedzi vamwe ndiita MP nini. Vanhu magara kunaka. Izvozvo ndorapfuura pandakaenda Harare apa. Ndakasiya ndaronga. Mugwagwa wedu uri kuiswa tara. Vanotanga sondora mangwana kuisa tara. Kutosvika pese pagrowth point bachasvika tara. Uri chirume chinoronga zvinofamba. Maona manje. Kozoti panyaya yemvura iyi ndikaona kuti chokwadi vana mudhara mbombi kuchena musoro kudai. Modzika muchinochera mvura pasi kurwizi uko. Kwatinodzoka payanyura. Imi muri mari zvedu uno.
Azviite ka? Azviite. Ndokumandaronga kuti mudunhu muno muchere zvibhorani zvingani? 100. Iwa. Zvibhorani. Pazvibhorani 100 apa chekutanga chocherwa pamba penyu mundarambombi. Ha? Pamba pako ndarambombi. Usatitaurire kudaro chatikomo. Chiri kuya pamba penyu chekutanga. Chirume unoronga zvakanaka. Ndamboti ndapedza, handisati ndapedza. Chepamba penyu kana chinge chazobudirira. Chechipiri chozoya pamba pani? Pangu manje. Choyo pako. Zvimwe zvozochera zvitenderera mumushawo. Zvitenderera dunhu rese. Aiwa. Nyaya inofadza kai. Kwazoti panyaya yechibage ichi yefood for wiki. Ndakaona inini kuti haiti mundarama kaona kuti pakauya chibage chapa growth point vanhu vakapera kutsikana kuita sei. Iwe nhasi tiri kutadza kufamba nekonzi idzi. Zvakanetsa goyo kwechibage chacho. Hazvina kumbondifadza ini zvakandirwadza. Ndikati zvinondoita sei? Ndikati zviri nani ndifome committee. Inodi ichaongorora nezvegoyo kwechibage ichi. Ndikati alright committee ndoifoma. Inotoda munhu akachenjera. Aitungamirira ndiani? Kuti nditungamirire inini kazviti. Ino mandati mundarambombi. Imimi ndimutanga muri chamini we. Zvachatikopa mama. Uzondizondesa nevanhu iwe. Zvondokwanisa ndara. Izvo zvimangwana dziri kuya rori 3. Usanditauri. Dzechibage. Pana tapa 2 dzacho idzi dzichadzikisira pamba penyu. Penyu. Yechitatu yacho ndichinodzikisira growth point. Imi ndimuchaona chibage ichi chagoyiwa sei? Kudaro. Maona manje. Zvadero manje mudara. Imi mukangoronga. Ndikangoitwa MP chete. Magetsi chinyarara. Pamba pamwana magetsi iwe chatikobo. Chatikobo nokuronga kwawaita ikoko ka. Iwe chingosiya zvese kwandiri mumaoko mangu. Handisati ndanyatsopedza kuronga nokuti chiri kuitika ndechekuti inini ndikaronga iye anoenda Harare uko unodi unoputsa zvandenge ndaronga. Sekuronga kwawaita zvikabuda zvakadaroka. Ari kuswera aenda. Ndinoziva mudara imi munozviita kane munozviita ndozviziva. Asiyana navavo. Avo ndevangu vedunhu rino ndevangu. Maona manje. Nokuti ari kuputsa isusu ka. Sokuti chokwadi mudara kundiita MP. Muchaona kuti chatikoba kaoma. Uri murume, uri chirume. Kutaura ikabari nazo. Inharo dzevamwe vanhu vasingazwisisi. Munhu uyu ndari kuti kanganisa. Mukangobvisa chete mudara. Ndati chinyarara iwe. Naika. Zvese mumaoko mangu unoziva vanhu vedunhu rino vanondikudza. Ende ndinoziva kuti munozviita. Ndichaswera ndatenderera musha wese ndichivataura kuti varume utoda ndichati kopo. Message to Mary. Yeah, a beer is a beer, no problem. But don't tell you where I am. But don't tell you where I am. Take a message to Mary. You can tell you that I have to see the world. You can tell you my ship set sail. Waona manje.
Shaman, Saravan, or Wabugan. You think I'll go and pan up. I would have to another way than I would have to know. Panas and get to another room of Darabun system. Don't grow up again. Don't grow up. It was on Wellington. Don't grow and you are going up. Yes, and you want to let me reward and Wellington way we ran up. You got to go to a tell up, otherwise, our Panachino could do it. It was our Ziki. Don't sit us on very good one, our Gariro. Don't sit us on in very good one, our Gariro. Once I got a Rabana by 9 and so. What there was No fira pano. Amdara and Zia Panas and Gambit Amdara. Don't grow up again. Don't grow up. It was on Wellington. Why don't grow and don't go to Runga. You have sent home to Namiri and Wellington. Why we ran up. You got to go to a tell up, otherwise, our Panachino could do it. It was our Ziki. I'm going to back. Unapoa chibaki unovika kumshakwa kwa muchigovana na chakikopo. Asimia sio mwana makura imanditi. Zara ina wakura. Zara ina kukura. Iwa kuteka kokora nditi kutwa zara ikoko. Kaka kuzwa ntotuka matukune mabhande naye. Zomena mukaramba muri motikana hapana chinouya. Naika. Ndokunozogarira kuextend kwa muri kuita.